Nagogo Mabhamu. Gogo makasimba here? Makadini henyu? Aiwa tinofara. Takutsikai muzuva ranhasi kudai. Aiwa tinotenda. Eh, tauya kuti timbokurukura nemi gogo maringe nenhau e, dzebasa renyu. Asi tisati tanopinda munhau dzebasa, toda kuti mumbotipa kana kanhoroondo kenyu e, kubva muchiri musikana. Ndinoona kuti machengetwa e, kusvika pamakore mazhinji kudai so vazhinji vangangode kuziva kuti kubva muchiri musikana kumashure uku nhoroondo yenyu yakamira sei. Vangade kuziva gogo kuti chinombonzi sari chacho chii nekuti pamwe ringangoite izwi asi vari kuona muzuva ranhasi vasingatonzwisisi kuti chii sari zvarinoita. Vazhinji nokuda kunyepera vanoti rinogara uko, harigari uko, rinogara zuro rinanga riri mukati mwenyama. Gogo, pakuratidzwa apa nepakurota kwenyu apa mune here zvipfeko kana kuti zvishongo zvamunonzi izvi munopfeka kana kuti hamuna zvamunopfeka? Handina chishongo, ndejira jena chete. Munotoenda kukereke here kana kuti? Ndinoenda kuchechi anoramba kuchechi, vakataramba kuti babatidza. Vakaramba nenyaya iyoyo? Vakati mbuya mabva musabata. Vakapinda mvura vazobudi, rekerai basa ravo riende mberi, nokuti sure vanhu vanosara vachichema kuti toenda kupi. Kukereke ndinoenda, asi vakaramba kundibabatidza. Apa pamainzi mukapinda mvura hamuzobudi, chinenge chanyaya yechipo chekumadziva here kana kuti? Ndakambotorwa nenjuzu, vogadzirisa, vobika raisi, vobika mazimba, vobika madhiringi, vota madhiringi. Haibiki kudoro, haidini, uh-uh. Inoda mafaro. Kuita sadaka. Inoda mafaro. Hadzidi zvehwawa izvi. Uh-uh. Hakuna hwawa. Ko vatiri kuona mazuva ano, ndinoda kuti ndizodzoka gogo mumbonyatsonditsanangurira panyaya yenjuzu apa. Vatiri kuona mazuva ano ava vari kuenda kumvura vachinodira mawaini, vachinodira zvinodhaka, vachienda nefodya, vachiti isusu tine mweya yenjuzu, zvakamira sei ipapo? Hachisi chokwadi here? Nekuti ndikunzwai muchiti aiwa hadzidi zvedoro izvi. Ndichobva ipopo ndichoti Berina, Berina, choti mama, ndikatiuya kuno, chota mvura iri panapa yakanaka chaizvo, wetigeze panapa. Ndichotora mvura ndichoisa, kwaipisa, ndichoisa musoro, ndichotora mwana wake ndichomunyika mvura. Fumo choti mwana, "Ah, inini mama ndakuenda sokuti ndiuye kunoku, ndakapuwe tsamba yekuti mai venyu mutsvaka vanobatsira ava vari nzvimbo yekwaChiduku, saka inini ava mwati andicharapi, ndodini?" Ndikati, "A, chienda unotsvaka vamwe." Usiku ndarara ndakapuwa seizvozvo kuti mugadzire. Ndichomuka, ndichoenda padziya paya, ndichochera mvura, ndichomugadzira, uchoenda izvezvi une vanata. Ndadzoka kuti ndakamuperekedza ndakwaChiduku, ndakadzoka ndarara muhope, ndakarara ndaiswa pabakwa pakadai, paiti uku kwaive nemuonde, uku kwaive nemudicho nomukuti, ndakavhunirwa kudai ndichipinzwa ipopo muhope. Kwaedza ndaperekedza mwana waye, ndazodzoka ndakatora mbasha, ndatora mbasha mukomana wangu. Kasi mai muri kuenda kupindika? Ndiri kwawacha. Kasi dzangu musawacha. Ndikati andingandokwashira ndaapa apa. Ndakaona kamisisi kari pamberi pangu kechifamba kechidai kudzungudza musoro, ini ndaiteera. Ruwayo vakapinda pamberi pangu dai nakuvaita mangwanani, vona vaya kundiita mangwanani. Ndasvika paziya paya, ndakatore mupyasha dziya, vakatanga kurira ngoma nemhepo nengoro. Chii chiri kuitika? Ndakajechi chotokwa choende kudenga, mbatya dzangu dzimwe dzakarova. Ndadzoka ipopo ndakatekenyukwa gumbo iri, moto rakapinda. Ndadzoka pano, chepostori chiya, ndaidaidza mapostori achauyi. Ndakaenda kukiriniki, chienda kosonwa. Ndabva ikoko yakauya njuzu usiku, kamisisi kaya kakadambura twaini dzese, kudambura pachena. Ndinoda kumbodzoka zvekare panyaya ipapapa yamisisa. Imimi mega ndimune muchivaona here kana kuti inini kuri ndiri kufamba padivi nemi kudai, pamakavaona apa ini ndaikwanisa kutovaonawo here kana kuti imimi mega ndimi munenge muchingovaona chete? Amuoni. Asi vanenge vatori munhu? Ehe. Ko zviya zvatinozoudzwa nevanhu kuti kana kuti imwe mifananidzo yatinoona, inenge yakaburitsa munhu kumusoro uko ari munhu, kuzasi uko akaita kunge hove, zvobva zvanzi ndo njuzu, ichokwadi here? Ichokwadi, nokuti njuzu haina mazamu, haina mabvi aya. Inanga yakaite zvakaita kamisisi kaya, inotofamba yakapfeka kahembe kane chitambo kunoko, asi kuti unase kuona kuti munhu here, uku kunozoita ingatei hove. Esu che eitaura, unotaura nendimi muchidairana naye, kana musi waanoda kuuya unouya. Saka pasi apa mumvura umu makanaka madzinoenda umu? Makanaka zvekuti. Murwizi makanaka zvekuti. Makanaka kana chiri makanaka gogo. Muri kuti nekuti apa tiri kuona kadzimba dzakavakwa dzakanaka kunze uku. Eh. Saka mutori nedzimba? Mune dzimba. Dzakanaka. Nehuku dzinorarira. Kabhirinji rinanga rakadai. Eh. Kana vari uko vari uko unozikambaira uyo kuno. Hautarisi hauindi wakatarisana kunanga kwakagara vakuru vakuru ikoko vakafundisa chakwadi nekuti uka yokogashira zvakanaka sviya maorenji yamabhanana inokuuraya. Chikonzero chinei chiri chei? Ayo. Inoda vana. Isu tati inoda zvakanaka ah. gogo. Mova mati ndikagashira maorenji yobva yandiuraya. Hautogashiri. Hautogashiri kuti watongwa pachakwadi haugashiri. Nyacho, nyacho, nyacho yopinda yoenda kogara kune midziyo iya. Mm. Zvakazoti pakati pakati apa hapo pamusana pekuti wane mhuri. Mare chaiyo unogona kuipo. Mm. Ukagona kuzvininipisa unogona kuona mari nguva imwe kuti ana mari yangu na mari ndoita sei ndashaya mari unogona kutoona kana mateni mashanu akaiswa pasaidi kana waida kutsvairwa mari yangu mari yabva kupi pane wadonhedza here mm. wotochengeta wozozwa zvinotaurwa saka mari iyi inenge ichibva kupi kunogadzirwa mari here kupi ipo pasi apo unopuwa navo ava vakakugara vacho eh, vane vane ndikuda kuedza kuda kunzwisisa kuti eh, nekuti mari tinodziona kumabhengi mhm. ndokwadzinobva saka ava ava vanenge vazodziwana kupi mari vanotopinda mabhengi here vachitora kana kuti chii chinoitika havapindi mabhengi eh. Ngokuti kushanda kwetinanga tichiita uku noukoko kuriko kunotoshandwawo kunotoshandwa kunotoshandwa kune basa guru ndemuno kana kuti mamuchiri zvenyu musikana muchiri kumashure ndakakwaraba eh ndotopatyawo saka hapana here akazomboita nhoroondo yekuti akaenda ipapo pazasi papo aiwa vakatotaura kuti mbuya mabhamo pamunoenda apa mm. asi kuti zvingaa kuti makora mahara pane zvino zvinotopera apapo mm. mungaa mudumbu ndazwa mudumbu munorwadza ungaa siki kuti ndazodai ndiri bhuru ndaita maronda zvinozozwa mushonga saka mabhuru ese kunzoko muri kuzvinzwa kuti gogo vari kutaura kuti aiwa eh, vano vanokwanisa kana tingori vayeni sesu kudai so mambotiratidzwa mambotiona here gogo kuti eh, hatichasvika nhasi ndamuona eh. ndamuona aiwa eh, kufara zvavo ndamuona tichimboita kuti ti hurukuro yacho inyevenuke kuseka seka tichida kuti tisununguke zvichida pamwe mangwana tinozopedzisira taisuka tine zvipo isati tichigadzirira kuti mafaro aya nesaka zviya zvanei chizodzwa kunzi akanenge kari kamurume kana kamukadzi kapfupi pfupi zviriko zvinhu zviya zvitoriko zvinotka munhu kanotooneka kuti kapfupi pfupi zviriko ayo zvekuti kapfupi pfupi eh hanzi kune twanhu tusingakuri here tunenge twakadai tune mazindebvu tinongonzwa zvichitaurika ndiyo tinotorerwa ng'ombe zviya izvi nana tsika mutanda izvozvo chaizvo ndo andiri zvinowanika azviyo zvino anowanikwa isu ani handinyanyi kuzviisa musoro hazvina kupinda mwendiri nokuti zvikabatwa panapa chobatwa apo handizwisisi hamuzozvinzwisisi kuti chabva kubatwa pano chanobatwa futi pamberi apo handichazwisisi nokuti chainge chiicho chine ndebvu eh. chiicho chine chine ndebvu eh. ah, toti ndizvo zviya zvandataura kuti vamwe akaite zvekutenga vamwe akaite zvemadzinza.